Fanzi muri ngoda Oh yes. Ya, maswere. Yo machaja imari. Machaja pane na $2 then ma complete pane 5 na 15. Oh. Right. Asima ndikangano. Ndakauya baba ndikaparidzirwa ndikatobhabhatidzwa ndakatendeuka ndachisikwa chitsva. Zvino manje panyaya yamakataura yerudo yeyi. Pamakaparidza rudo, mukaparidza kudanana. Topana ndati ndiwe manje. Musi wemanje ka hana yanga ichirutaka kuruwa semunhu mutsva kuchechi. Saka ndazokumba manje kana kurara ndisikurara. Ndakazanga kufunga nezvazvo manje. Hana bva achitanga kuruva ndiri ku. Ndikachirega ndiende ndinoudza mai mufundisi mhinduro yavo kuti pavakaparidza rudo paya paya. Aiwa zvakuita se zvakuita. Zvakuendeka saka Mwari kuratidza zvakufamba zvakanaka mbamenyu nemudzimai. Uko kwanga gara kwakanaka kudhara uko. Ngoti kusaidi kweindoona ndakutyira mai kunge ndakukurasisai semunhu akatudza rudo. Mapona manje. Apa pana kunzwisisa baba dzokorodzai. Alright, apana ndiri kuti manje rudo rwamakataura rwero inini nemoyo wangu tatenderana. Kana tikachienda kumberi hedu nerudo rwero rwamakaparidza kwandiri apana chakaipa. Singatoziva kusaidi kwenyu kuna mufundisi. Chaigona ngova chivande semunhu akataura kudhara napa dzenyu ndakatotora panhingi parinonzi bhana riye ramamakaisa panze. Ndozvabata zvinokuzoti pafoni manje panenge pakazoti itei problem. Andisuna tsokudzisa zvokuita. Ini musi weSunday ndaiparidza zverudo zvekuti vanhu ngavawadzane, vanhu ngavave nerudo, vanhu ngavagarisane zvakanaka. Noti rudo rwamakutaura rwekuti kusaidi kwangu namufundisi zvapinda papi izvozvo. Tokatakuti tochinyunya mufundisi. Hapana chakamboipa. Vanoudzwa naye. Inini musi weSunday ndaiparidza zvekuti vanhu kumaraini kwavanogara ngavaite rudo, ngavanzwanane mukugarisana, ngavagarisane manetido zvakanaka. Noti rudo rwamakutaura rwokufambidzana. Pakamboparidzwa nezverudo rwokufambidzana inini. Asika yanga yakaipiwa hayi. Kungoti ndaibata nepasiri kwasi. Zvanga zvakaipiwa hazvo. Ngoti mimi toita mutamba kwese munzungu nekunyimo zemhembo. Muchilavhana nemurume wenyu ndiri. Mutora mutona zvichioneka senzeni zvamutora babe. Izvo mabvira kumba kwembuya pana munhu. Usapedzere kana nondinimisa chidyo namufundisi. Handi kune pasi kai. Mukutodziva ini kuti unemba. Alright, saka patach. Ndi shota glass. Mara mufundisi. Watinoze ngita murisana. Anditi tichaona na kuchechi. Atishata glass rakamira sei. Ndopandiri kuti shata glass yeye zvikuenderana here kuti kunakirwa. Kunakirwa neshata glass. Ndakunzwa uchiti ndandanakirwa neshata glass. Nini ngifuthi charge. Mati charge afa. Uyu akuti anakirwa necharger neshata glass. Ndinonakirwa. Ngi iyo inonzi chisho. Chinzi maunzwe ngachomani. Chimbomira kumani. Chinhu chandiri kuona ndechekuti kutendera kuti mafundisi. Mafundisi taurai chokwadi yapinda papi nyaya iyoyo. Naye komana. Vaudzi chokwadi munondikwadza. Ndakunzwa ndidera. Uchiwanza kunyaya kwako iwe. Maifundisi. Zviri kunzi chiri nengomana. Vakasiya foni yavo.